That's why Mose kose kwa mungadai muri makateerera ndichitaura ndinotenda Mwari akandiita mupostori waJesu musangano wavapostori veAfrica. Ndakazvarirwa muno gore 92 ndikakurira muno chechi ikandirera kusvika pandiri nhasi. Ndoda kutenda Mwari pandakatanga kubatira Mwari basa zvekuti ndinenge ndichikwanisa kuimba paruzhinji. That was 2009 pasowere kuDev's Green Night. I don't think kuti ndakambona video yacho inesong yekuti wakapihwa simba rose kuparidza umambo. Ndizve takaponeswa murudo rwaMwari Baba kururama. Ndoya ndakaimba ipapo. Between those two songs ndichazoziva kusi kwakudhara paDev's Green Night. Then ndinokwazoita mumwe musi tatakuta kaupenyu kekutsanya namuprofita Chiome baba vangu. So takatsanya inga iri Wednesday kare mutumwa achiri active paiitwa musangano watungamiri chitatu kupera kwechitatu chega chega kupera kwemwedzi panumber 40 Seke Road pambangeri Chitumba. Misangano iyoyo yainakidza chaizvo. Minamato iyoyo yavatungamiri yainakidza chaizvo. So inini mazuva aikwembozikana kunzi Mvangeri Mandega ndo vanoimba vatumwa Pauro mutumwa achisvika especially paminamato iyoyo yechitatu nepamagumano eHarare nechitungu nemaguta akapoteredza. Paingozikana kunzi Mvangeri Mandega mutumwa achisvika ndiye anoimba, asi inini vatumwa Pauro ndaida zvekuti songeyo. So ndaiti kana ndichiimba ndichifamba ndega, so ndaizwa kuti aiwa zvakunakidza. So ndakambozozama pamunamato ndakatoona ndatofamba wena vana vakatoti mwana uyu inoimba kuamba kuti aimbe anosumudza chipo iye vana vakaona nditoyasokuimba zvakanaka. Saka ndakazoti mumusi tichienda chiri chitatu takafuma takatsanya ndobva tati hane netsoka kumunamato wevatungamiri wechitatu. Mungori musi wa16 May 2012 mukatasa makarenda iyi ndokuratidza kuti 16 May changa chiri chitatu 2012. Takatsanya ndobva ndakuti kuna mudhara handeka kumunamato wevatungamiri ndamari asi kanoda kuti tifambe tofamba. Tikafamba kubva kwaInfinix kwetaigara netsoka kadamburira nemuSunningdale mumbare Sunningdale mumbare makatambopisa futi chechi akazonzi mweya muchene akazoyasa ratidzwa hafi ndiko ndikafunga nyaya yekuratidza kwemweya muchene uzare mumbare aiwa ndonyasonzwa kuti zvichinyaswedera zvishuwa kuti aiuona mutumwa aigara akaisa magetsi ake imomea. But unonzwa sei ezvinozvi after 9 years? Amira unzwe this is watumwa Pauro panumber 40 after 9 years. Takaenda netsoka kumunamato tasvika patafamba tasvika pamunamato akatokurumidzawo atasvika kugara. So inini kamunamato wangori mumwe mangu ndokuti dai Mvangeri Mandega akanonoka kuya kumunamato ndigovamba vatumwa Pauro veAfrica kuzorodza vanotenda inini ndambonzwa ndikaimbawo zvii zvinoitika. So munamato wangu wabva ngopindurwa ipapo naMwari. Mvangeri Mandega didn't show up. Havana tozombouya kumunamato iwoyo vanga vasipo. I remember hamene kana vakazoya zvavo ndozandavacheki kuti varipo kana kuti havamo, but vanga vari maelders atairicognize wapanawo dzekuimba idzi tichikura. Mvangeri Mandega but ndombokubvunza wainzwa sei uri kuimba uri pastage paipai apo baba ndo vari kubhitisa? Aiwa unoona kuti baba paipai havana kubhitisa. Zvakaitika manje paipai havana kumbokudaizwa kuti ndogona kuimba.
hapana kana 1 aimbozva ndinokwanisa kungotovamba ndikaimba because ndaimba kana kuscripture iye ndikabva ndisingayachitaura kumba ndoimba kuscripture iye ko zvinhu zvekutaura zvinoitwa kuchikoro zvizvi maringine kunamati kuti zviri taitaura so hapana imbofungwa ndogona kuimba no but ndikureva apa paka Bishop Chiome pesi kazhinji kawaimba vaibvitisa chakaitika panchekuti mutumwa akizosvika manje ndakonea neyangu pamuvhangeri mandega havapo ndangotarisa noti muvhangeri mandega havapo ndatomhanya kustage so Bishop Chiome was shocked kuti mwana ari kuenda kustage kuitei aukandotora maikuti watumaparo chorova kushamisi so ukatarisa pavidhio kaya zvakanaka vaitobhikisa vachitarisa saka vaitotaura neni paipe kuti unorisumudza here riyo so ini ndangota handingavapinduri kuti hongu baba ndorisumudza rega ndichongovaitira ndikati ndangorova andakarurova ini chaindaenza kuti andikururova chaizvo because rwakaimbwa kusvika kuma almost 10 minutes mutumwa akafadzwa nazvo mutumwa akafadzwa nazvo chaizvo and ipapapo ndakabva ndabhustika confidence yangu because ndandine fear inonzi stage fright yaya ndandisina kana confidence kumira mberi pevanhu because ndakakura ndiri munanyara uzivo uchikura tumuproti makarekta dzakasiyana siyana saka kubva ipapo kwatarisa pamusangano iwoyu pamunamato iwoyu munamato wadatopera ndopandakaimba song yekuti masinyani yesu yeza ukaiteerera song ipo pamunamato iwoyu kuti yesu yeza yeza zvaitongouya ndiripo ipapa zvasizvo ndakatopractice kana zvenguya ndaiteerera unodaiti kune kare kune vanhu vaimba shamwari kune vanhu vaimba zvekuti kana so indaifarira kuteerera nziyo dzevanhu vanenge vachigona kuimba ivo Bishop Makombe avo tainzwa zvigwere zvavaiita zvaispice rwiyo chibatanidza toteererawo kare kwakuna mwana waBishop Tekishi hachaimbirira motinewa but ndine rwero rwake muchitoro ndakateerera rwekuti mambo Jesu aberekwa pabirthday yemaundi yemambo Rugare rwakaimbwa nguva yakareba aiimba slowly zvainakidza so unozoda mwana waBishop Tekishi ichichi vaigona kuimba ndovamwe vataitoteererawo isu chikuru kwetawo vamwe pane aidzadzaniko aipindira kwaifiridzo kwaifudi kereke aiimba futi saka vanoita sekunzwa nziyo dzavo aona ine mazuva yavo ndokwaikune vaprofita chaivo kuti waiti uda kuti basa ramwari apa wakalaujera vakunda vaibhasiniya waisakunda vaingoti pupa pane zvine zvaayangouko vanongoita madiro acho chini ko panziyo dzendeveredzi wainge wakapractice here kana kuti aiwa nziyo dzendevere ndaibvunza vanhu kuti pane mavara chaivo because uninyikunzwa so ndokungoti kasopronouncati oneka pane ndingobvunzawo vanoziva munhu akanyandobatsira pamasongs kuziva kuti rapa riri akanyandobatsira vanhu vambofowa zvivambuka vakamufungidzira anonzi porota mashairi ari kugauteng porota mashairi mufana ndiye aindifarira singe tichikura tichamatira kuma takakura tichimasemejwa ndiyaitoti achiwakakuimba here pambacho necho ndaingofunda kuve anoid because zvekuimba kupractiza kuimba zvasimandiri ndaingoza kuimba ndokuimba pandangoza kuimbira ipapa vanhu naonidi kuti ndimbotanga ndimbodzidzira rwiyo saka munhu akaende achindibvunza kuti unoiye unozoimba sei kana kuti uchimbodzidzira rwiyo rumawedza roti zvakati uchidai hande ese ndazvidzidziswa kuimba ira kuimba zvandoziva ndozwisisa kuti aiwa kuimba ndokungoimba pasina kutura pane munhu asi michona pandaiimba ndaisatedzera kana anyone zvinhu zvokuti ndaisazvidzidzira ndaingoti ndangoimba vanototi zvokunakidza ichozongoti
But if during the story this kind of But do you revisit like sometimes wakambogara pasi kana kuti uri kuimba uchimboona kuti ndini here ndaimba? How do you feel when you revisit my songs awaunoimba? My songs up to now as much as now ngizoziva madhodhodho ekuimba chero ndinombota revisit yasitera ndemboresva hapana mandemboresva up to now acheri munhu ateerera vadikani munongozvona kuti hapana mandembirana disport asi kuti ndaedza kumbouya my own way of understanding pakuimba nziyo dzepamwanya zvinofanira kuzvivi mwasha chero zvinova zvakazopedzana zvatopo vandomaimbira kutomuita saka muna one here kamudomboti rovero musati maienda kanzwisa kekuti vari kunzoko kana kuti vachazoteerera vazonzwa kuti aiwa mukomana ari kuende achiri kuimba imi mungasarudziriwa chero dziriko idzodzi dzamazuva ano idzi dzamazuva ano ndidzifariri ndofarira dzakatirera dzekare dzakatirera nguva yedu zvakakurongwa muzimeni kai iyo kamborora mongo yemuzimeni paitwa muzimeni wacho ndonguva taikura misikanzwa yedu isusu misikanzwa yemizimeni haisi yechimanje manje tichinoda hapana tinoudhara takatodzidza chimuzimeni nacho saka nziyo idzodzo dzatinongofariraona nhasi itsvaidzidzi ndidzo hadzo dzakanaka but chero ndikatogona kungodzimba futi asi dzine dzangu indana ngarikudzwe mambo Jesu ngarikudzwe iro zita amina muchiziya so toiziya yaifarwa namuvhangeri Chemere uya manje ndiye angari greatest of all times greatest of all times aimba ini ndotonakira vanogona kuimba zvakafana mazuva ano kune vafana varipo vanogona kuimba futi chaizvo vane zvipo zvisi zveumbo manikidzira vana Emmanuel Muchekure vana takuzotambai unoziva kuti aiwa munhu kana takutaura zvekuimba ari kuzvinzwisisa ndikamurovera kuti ngatimire unomuzwa achipinda semuzambangweni ndikatena kakaoma aiwa vafana vari kuzwisisa izvi zvaingozvitorawo patiri chikura isusu pakatowambariwe nevakadzi apa taigona kuderera tena yekuti aiwa ndinonyanzwa kuti zvishuwa aiwa akukwini kamudamuteerera nziyo pane pamwe ndaitomboita hangu musikanzwa yekuswedera pedyo nemicrofone pane rweyo 168 ndiyoti ndiani pane zamba rweyo ndakarova tena ndichinyasoopadizvo nemaiki ndaunzwa kuti zvinozoda zvichinakidza but zvainonakidzawo futi zvainakidza aizvainonakidza mukatoteerera mutonzwa zvichinakidza ndiri pane zamba razaro mavari muntu zindi mwari adaida ukona ryo kune maimbizi vakumana kuti akaimbwa munoona kuti iimwere anonakidza iwa yaya saka ngatimboendeka neakakati tichivhara zvedu ake uchakarangarira ndekupuku uku kukadoma ya ndizvozvo ndizvozvo kadoma ika ndakusa ndatoirova futi
ndazonanda kuchikoro ndazonanda kucollege ndobva kucollege ndakashepwa unanga mudara iwe ndaenda kuchechi wakashepwa ndakashepwa zviyapana kuchikoro zviri kuita navapfana varindo izvo chaingozviitawo hapana naha so ndamada unogera ndazvinda kukadomo ngekugera takatosvika manheru yanga ari manheru efriday chakaita chikotera chikotera hamuna kuzita chikotera yanga ari gumano remutumba batiraiko zvino vada kuda kutukwa zvako tukirirwa yengo handendiseka zvako makomenzi amunombozonyora mumaposti asi wanga usingaembere nyengo kotogoembera nyengo kana unoda kuita zvekunyenga ka unoita zvekunyenga unoda kuti zvekuimba unoita zvekuimba kuzi kuimba nekunyenga zvinhu zvakasiyana vari kuona nekunyenga asasingaimba dzizinyinganyinga dziripo vanonyenga kuti tinochoita chayakazomboregedzawo zvake anoziziva ii akatombobuda stem achiita vhidhiyo yake aitaura akutawo zvechechi zvakanyanya mazuva vaikunyenga vana tino patavaisaimba asaikunyenga sei saka nguva yemuchikungisa kunyenga nekuimba tinochoita aimba akamboza avakozorafrika munotidaiuzisaiwo tine mindset dzakasiyana vamwe vechifuka zvekupenga zvega zvega musoro mangu zvauya kuzvizvikupenga havafungiwo kuyananisa nerudo kumadzana neudii varisana vanaka hapana kutsomana tsvaga kuti ndaita sei ndagara pai but ndomboziva kuti ndivana but zviri right ndo zvamunogona kumutoizvo aiwa tinotenda so pamazita matsvena aya mazita matsvena ndaifarira ndakataka kuimbira kuhighfield pamunamato kuungamidza vasabato vamwe vongomva ngerenzi mahosi ndaigara kuhighfield iko ndakatoimba munanga kuti rwiro rutonakisa kao ndotanga kutonakidzwa narwo ndikarimba kawanda oraiti ubvazori rwapakadoma pakadoma pakaiti ndibhora handinyasokufarire pakadoma ndainyangumhanyisa kurazvama rwakwira rwarwakanyakwira tanga tisingazvinzwe kaiso taingonakirwa maizonge ziri chapa asi munhu ngazviite izvizvi rwava rwakakwira handiri paguva ayadaizwa mazita vatsvene ayadaizwa mazita anopfugira sori paguvabva paipai ichinzwa maungira kuseri nekuseri wakanyarara zvako zita uzizi udze zvita vari kuongera tondetosvika mangwana vari kubuda oreidi kwanga kuri kumbare pachishawa chagrounds saka ona zvakaitika manje misuyu it was 2012 or 2018 ndasabindosabata musuyu ndakatorigumanira nechimwe remutuma nangotozongoto akandiende ndamanga ndakazosvika pachechi chokuma 211 chifautangana nafasiti yaropochakagara kumashure ndazongoti angu agande kumberi kwakutosvika ndichitowana mukanga mutoramba imbira mundiri munhu anofarira kuimba nguva dzangu zhinji ndichishanda mubasa chepchepanaichenda kana muimbira mwoyo chichira basa kufarira kuimba ailamuzi saka pagumaniro wakaimba masongo mangani I think naimba iyo chete indasera inini papanakakura panatanga ndikuimba isa kwakusina mawanda zvimakutika kuimba kuti maidzana uchidi kubvira mamicrophone isaisambohamba nemamicrophone zvinoitwa mazuva kuti munhu anenge akabata maiki anokumbira kuti ndipiwa maiki ozi asingabhilive mazviri daingobhiliva kuti ukangodedzera rwiro rwako wakagara pasi kana unotokunzwa plus chainyaya kuti batiranga iri mavoice projection
Zvinenge akamboti mwana ane mic but didn't see. Zvali muchoji. Saka toshamusika mazuva ano kana kumbiro mic naye kana wakuenda mberi muimba kuti pomka. Isu taisa wasamborona zvese izvi. Maybe wokuchinja kuchinja. Maingo izvinozvo vanhu vakugara vakabata mamaiki kuti vaimbe. Vafana vanenge vakarova audio max patouchline paline of marketing. Vafana vanenge vazara pepe. One chance separate kuti vagara pepe havabvumire vamwe. Munenge achifuka vero kuimba musoro. Achiita mari ye1000 musoro make akagara pepe. Ichigumira Pauro waya nazvo ari kuambira vakadzi. Vana vachopa kana vachiwirirana nari kubvisa kumberi vana vachopa signal yekuti tichimisa rwiyo tirovewo timborowa kedu taisambodaro dara tichipuwa mukana nana mbongeri mandega nana mukuru wacho nemudiki zvese ana mufundisi muchengeterwa vachitipuwa mukana wekuimba mufundisi muchengeterwa vakasitorina mazane zvekuimba imba muchengeterwa imwe Blue Moon Nzatoti boy because ando vamaromade kuchikura mabishop kuwapindwa up to now tinongoma respect madhara because vakadzidzisa chinamato chakanaka chine kuimba kwavanhu saka ndaichiramba musoro peverwimbo rwakubhedra mazambara anorinyarara ndakange ndarwimba pakutanga kuboard of trustees kuchitivo gore iroro iroro wakarimba same year. I think so. I think it's same year. So apa but ndakazorumbira kuHarare manje futa kumamtumwarira ndichikuendera pachishawasha ground ngari vakazorotwa naprofita hano bizi kumbare kuzeringenche. Alright. Maybe it's very it was part of one of my moments I happened to cruise vanhu vaizonzwa nomwe yako wakaimba naye munomwe. Yeah, ungatiti as time goes on ndakataka kuimba inini ndakuzoziva kuti ndinonzani ndinokwani. Pokutanga vanhu vaitobvumira kuita mweya chaizvo asi vanhu vakazotanga kuziva manje vaizita katendenzi kekuda kuteerera havanga kunakirwa vasingachipe nguva yekubvumira kuti vapinde mumwe. Alright. Ungomanakirira